zita rake anonzi iye Queen of Danzo wa 31 August 2024 anonzi iye Madzimai iCandy. Madzimai, rega nditi mufaro kwamuri, kwazuva ikwamuri kavatsigiri vangu, ine maera muzishiri, vazhinji venyu ndiri kuona muri vemadhira apa, matichodi makadi mama Njonde. zviri sei Madzimai? Ndiri nani? Uri kutaurira pasi, uri kurwara, chichikuitika? Ndiri kuona hauna mufaro. Fesi yako kunaka wakanaka, uri kuglowa, but energy nemufaro moyo chichikuitika? Zvakaoma. Vanhu vacho tadiwo wabatashaya here. Mukawana ndototarira pasi ka ine vanhu handi chimwe chinhu chinondichinyisa mudunzi kwevanhu. Vanhu vapi? Management here, mafanzi here, vanhu vemuindustry here, WhatsApp? Vanhu vamwe vedu nevamwe mafanzi. Mafanzi atingama because mafanzi ndiwo inini handingazvicomplain nini. Okay. Ngotiwo vamwe vedu ava ndo muindustry medu. You know what, Madzimai iCandy, and ndiye watinayo panapa kanonibvunza uinayo mu comment section. You know what to do pa Platinum FM Platinum Vibes podcast, stay loud and clear. Madzimai iCandy. Yeah. Pawakauya last year. Yeah. Wangori munhu anga changopinda muindustry, munhu anga wina Cup Clash musi wa 31 August 2024. Now since wafamba mujeni rako restardom, chimbotudza kuti rakamira sei, zviri kufamba sei, experience yako yakamira sei? Experience yangu ndadzidza zvakawanda, zviri right nesiri right, zvakanaka nesina kuita sei kunaka, nekuti ndasangana navanhu vakati kubvira 31 August kusvika izvezvi ndasangana navanhu vakati saka zvandadzidza zvakanaka nezvakashata. Ngatimbotangire pane zvakanaka. Zvakanaka zvandadzidza inini, zvandakadzidza inini kuvanhu kubva last year kusvika this year, ndinototanga kutoti ndakadzidziswa nemafans, because ndikati vamwe vedu nindanyepa, ndakadzidziswa nemafans. Humbleness, kusaganza. Okay. Handi kunyepa. Ini ndisati nane mbiri. Handiti ndine mbiri. Ndisati ndasvika, ndisati ndapa napa. Ndisati ndauya kuPlatinum FM. Handisida kunyepera ini ndiri munhu wekuti ndaitofila kuti right ndogona. Handine kamwe kapride so, but ndandisingazviratidzi. Okay. Ndaingokavhara kuseri kwechechi kwedhuku ndingoti ayo handikuti vanhu vaita sei, ndaitoti ndichitomhoreswa kana nemunhu kana munhu akatonditi yes nditomuti uri boy here, ndichingodai fesi yatoita sei, yatochinja. Because panga zvanga zviri right pakuti ndaiona mafake friends nichaiyo, but manje zvamusiri right futi pakuti uyewo unenge wanyepedzera kusekerera weyo aigonozowana kana basa obvatidza kuudza because ningo waita sei, ningo wamuganzira. Saka ndakazotoona kuti ayo chike ndisaganzire vanhu, andiganzira anditadzira, it's okay, ndingosekerera ndochito zvakatodaro. Saka ndakadzidza kuita sei moyo chaiyo ndakadzidza zvakashata right, zvakashata right, zvakashata. Inini ndakadzidziswa nevamwe vedu plus ini handitezvi zvakashata, handikunyepa. Hapana munhu asingatadzi mama Njonde. Asi inini kutadza kwangu inini kuti putseke nemunhu anenge anditadzira, kwete kungoti ndongomuka ndakatanga kutongotukirira munhu. Alright. Ayo mama Njonde ina ndidaro, unondipupurira. Okay. Mama Njonde inini ndakadzidza kuti usatrust munhu wenyama. Wabetray here murudo, chichaitika? Kwete murudo. Mama Njonde ndatamba nedzimwe shamwari dzekuti dzandidzosera kumashure ndichifunga dzuku ndiendesa kumberi. Mama Njonde ndati wati watamba nevanhu kuti vakudzosera kumashure uchifunga kuti kuenda kumberi. Izo time diki yoyo yekuti munhu anotouya ubva toti Madzimai iCandy chichichichi ubva totanga kuti kubribe. And then inini ndobva ndamboti ndimboona kuti shamwari chaiyo rondayisi. Vanhu vamafemale email ini ndowanza vakazangana, but ndowanzotamba hangu nemamale. Mafemale ari kubasa. Okay. Ini mamale ndo shamwari dzangu. Mafemale ndotamba nawo, but vazhinji acho ndotamba hangu nemamale because inini ndingoriwo munhu wekuti ndofarira kufara. Vasikana havafari. Alright. Asi vakomana vanofara. Okay. Kana ndichada kufara nditaura kufara kwekujibirika.
kana kokunzi kanzi kupinda mbawa kufara pane wanyatsojekisa ayo kufara vanhu tisikutaura kunzi hanzi kupinda mbawa akuzi kufara kutamba maspika akuzi kufara zvinobuda pamuromo zvinovaka nezvaunoona ndokunonzi kufara kanone ma-male friends ndoutaure kuti vanovaka pane zvimwe zvinhu zvaunasa unoona anogona sakuudza but anogona kuita chimwe chinhu chekuti unoona kuti ichi anogona kuti ngane musikana wake already ane musikana wake Ruth ane musikana wake Memory nditi ndikuona zvaitwa Ruth ndichaona zvaitwa Memory because ishamwari yangu ini ndakutodzidzawo from there alright ishi saka ndadzidzawo zvakawanda kune shamwari dzangu plus ndadzidza futi zvakawanda zvakashata zvavanondiitira zvavanokuitira zvavakandiitira nezvauri kuitirwa ndezvipi zvimadzimai mama Njonda mine ndikudze chokwadi mama Njonda ndakafunga ndakakusendera message kuti mama Njonda ndakabirwa mafoni kangani katu mama Njonda ndakabirwa foni yekupedzisira ndoyekuti ndikaifunga izvezvi chero ndakabata foni ndomugonomboikanda pasi manga mune chitupu ndanetenda kushow mama Njonda ndakaenda kunotora munhu kuti hande kushow shamwari dzangu vakazera imafia alright mafia chero mafia vamwe mafia antondo chechi titoenda nawo chechi isi mama Njonda ndati ndatotora munhu ande kumangoma zvakanaka ndadopinda pastage foni yangu ndotora video foni ungaiwana foni mama mune chitupa manga mune $200 kuseri kwepouch sa wangobatisa munhu here kana kuti makasechana foni ndandakaisa apa ndakadzika mumota nga ndakagara ndichida kupfeka maheels kuti ndidzike ndipinde pastage pandagadzika foni paseat ndakadzika foni paseat ndapfeka boots vandoda kuti ndibude nditase foni paseat ndikuishaya ofuchi vanhu nga ndakagara navo nekuva nembiro kuma-fake friends ari kuwanda enda kusaziya ari kukuda nearikuda kukubatsira nangu ndinokutanga unangoti kana uchitoziva kuti uri fake friend kwandirusawe because ndine moyo uri padhuze ndokurumidza kukabira stereki ndokurumidza kuti uona kuti shamwari uyu ndikatoudzwa kana nhamo yemunhu ndadotobatsira moyo wangu uri padhuze saka kana uchiziva kuti hauna attentions emoyo wakanaka kwandiri nombrotambire kura ndimiyenzi tiri pasemunyaya yekuti iwe wapinda muindustry wawe famous pane podcast yakaitwa vanhu vachitaura and then mumwe prominent artist wo kuvakadzi isiye yanga ari mukadzi akataura yakati iwe haudi kubatsira vakadzi beyako semunhu anga ari ndiye anga ine spotlight panguva iyoyo anditika musi wa31 August ndiwe queen wezimdance vanhu vese vari kukuda zvinhu zvako zviri kufamba jeni rako raita zvakanaka vaitasira kuti maybe iwo ndo uchange uri musoro uri bata like uri moyo since uri munhu asimukira uchaita moyo unosimudzirawo mafemale zimdance artist but hazvina kudaro makolabo anzo wakuita makolabo nemamale artist chete unongoita tek nemamale artist haudi it's more like kuti uri selfish haude kutarisawo kuti vakadzi beyangu mafemale muno muindustry vari kufamba sei since iwewe uri ndiwo uri paspotlight kuti usumuke nevamwe vako akataura akati hanzi zvoni hautombode zvese izvozvo zvautombovadi padhuze mama Njonda how true is it mama Njonda yeah kafonera mai wangu izvozvo kwabvunza shamwari yangu ndiyani vanogona kudze kuti handakana shamwari mundinzwa vane ndichitamba navo ndevamwe ndichitamba navo but handina shamwari una shamwari iye aida kuti ndimubatsira akabatsirana iye ari kutaura kuti haana mbiri but iwe wane mbiri ora haana mbiri ari kutaura yekuti zvoni it's more like azamataura kuti iwewe since uri ndiwe saka ngasechimuti ngasechimuti rangu rekuti hanzi ndikufana kumubatsira mama Njonda ndine vanhu vandakasangana navo vakawanda nisendapa napa mukuninzwa vanga vane mbiri alright mukoma Fantani ndipe example yamukoma Fantani mukoma Fantani wakanditi aikendi madede tanditonda nemadede mukuona fana wangu nhau ikuitika ndeyekudai so maigona kuona unge ndaitorana pakasvika maartist pastudio mukasvika ndoitonge ndakusarudzai aiwa nisina kusarudzai nguva nichi mukana shanda washanda and then zvoonekwa mandinzwa 1 2 mama Njonda inanda munhu wandakambosarudzai
mukumona zvichiita pasocial media mumanjonda matukaniro avakuita vanhu vavo matukanirana avakuita vanhu vavo vakadzavo ivava vari kuti hanzini mama njonda uri kuvaziva zvako nyaya yeuritoiziva ndikutoiziva mama njonda nini ndakangoita sei allright handidi saka kana uchiziva I think ndo nguva yacho kuti unyatsoexpressa unyatsochenesa zvinyatso pave neunderstanding right yeah inini chendakavengangu handizve kutsvagirwa mahaters kana vavengi nemwe munhu zvina nditsvage ndega nekuti ndoziva kuti izvezvizvi music industry ndikatamba nemusikana uyu ndaenemy yanhingi ndikangoimba naye chete ndaenemy yanhingi mandinzwa sikaini handizve maenemies asi kana vakanzi varongekawo havachita munhu unofanira kuziva kuti uri mukadzi mandinzwa usapindwe nechibad mind chekuti hanzi ndiri wezimdanzo usashandiswe nebhiti musoro pazvinhu zvese zvaunoita like chokwadiamene kuti vakushandiswa nei because one usachifti mentality fiti yekudhako uri munhu wechisikana mama njonda kadzi andisuda kunyeperai kudhakwa especially uri munhu wechisikana kunokanganisa zvakawanda unogona kutozvononga une skiri utori mubad mind stereki utore ese but ausikuziva kuti ukupenga unozozvitsvaga somehow jechewe uya mentally disturbed how anozoexpecta kuti inini ndoenda ofuchini ndoenda kumasowe Thursday neendiri kumasowe Friday neendiri kumasowe maweekdays neendiri kubasa handiti ndatsvagana nevanhu vangu kuti ndakumbira munhu inini ndinokumbira like serious handikunyepera ndokumbira mukoma wins data collab kana ndisina mari akanditi ikend inini nditengere drink kana ndisire fuel ndakutenda na manager kana ndakutenda kuna sponsor ndoda chakadai ndakanda kutenda ku foundation ndakumbira zvakadai chechi yoita sei yondibatsira ndobatsirwa nechechi zvimwe zvacho zvimwe zvichona ndoita ndobatsirwa nekubasa kwandoenda saka vakada kuexpecta kuti hanzi madzimai aikend akadai so iye dai anga ari inini ore dai anga akatora trophy aimba neni anga asingaimbe neni why saka each man for himself God for us all yeah each man for himself yeah God for us all asi kana manje uchiita zvinhu zvakanaka ini ndofarira vanhu vakanaka alright apa ndazokubata ikend ukuza matariro kuti muzim dance industry kuma female artist avana kurongeka moyo havana okay moyo yavo havana order nemoyo chechewo inangu mama nyona indoda moyo munhu ukaita moyo chete like serious zvinhu zvinoendeka moyo chero usina kubereka iva nemoyo wemunhu kadzi wekuzopinda muleba zvinoti leba inorwadza murume kana kuti mukomana kana kuti musikana uyo wauri kurafura ziyoti akazvarwa sika uchimboita kunge munhu wachiona yeye akazvara munhu moyo sika vanhu ngavasaexpecte kune zvese madhakanyanyisa vanenge vachiita ndinge ndichiona hangu ini nyangwe ukanzi handituka zvakaita sema ini handituke munhu asi ndinongokumbira kuti ngatimbotsvage Mwari tinamati kana akatsvaga Mwari chete hapana pekuti hani ndinomboenda kunokumbira munhu collab munhu ari kubheswa ndinosoziva kuti ndikamufonera nondizoti madzimai weekend unotiite collab ndiri pabhesi rakadai kana ndiri pabhawa rakadai so madzimai weekend kwira komba ndamota kwira kombi kuenda kubhawa kunokutsvaga kuti tiende kustudio kunoita collab never maya handite izvozvo handite izvozvo saka nimwe nzira utsamataura kuti kusvika industry yezim dance kumadzimai yaita stable ndopa uchazotanga kuassociata nemamwe mafemale artist vanogona vanhu ivavo vane chipo asi pane chavari kutendera kuti chipi chitonge muupenyu dzavo saka nimwe nzira kutsamataura kuti besides kuti iwewe pache zvako ukwanise kucollaborata nawo ndeyapi mamwe maproblems aunotaura kuti izvi ndo zvauraya because wakada kuona kuti zim dance mbiri izhinji kana kupisa kwezim dance kwakawanira kuvarume right ichokwadi here chisemunhu ari muindustry yeah ichokwadi ichocho kutopisa uri munhu wechikadzi muzim dance kwakaoma chichinototi zviome since wapinda apa wavemoka
wakunyatsoona bigger picture chichipitika kumunhu wemukadzi kuna anonzi machallenges emarelationship sha chimbotaura nechichipitika right aya ini ndiripo mama njonda bana yanga ndichitonzwa yanga mtichanzi heartbreak ila handiti heartbreak inini aiwa handiti heartbreak saka zviri simu uchiri simu here because pepa wakauya pai bongo wakatotori simu nanasi aiwa izvizvizva variko vanotonga moyo zvamanje vari kutonga moyo endo vari kutonditonga zvishuwa aiwa uri murudo aiwa ndiri murelationship wow ausi uri murelationship ndine relationship izvozvo nerelationship hausisiri simu because irelationship yandinayo izvezvi ndeyekuti munogona kungomuka makatonzwanzi aikaenda kwenonzvaka gaon kucha sei kurorwa kuti aengage anytime soon saka mukaona munhu wezimudhanzo anoimba zimudhanzo achinono tunosonesa maroro hembe dzemaroro chinoti toziva kuti zvinenge zvikuda kuti itei zvida kuti zvikufamba zvakanaka hazisi kufamba zvakanaka but zvikudoita sei but kunyange munhu iyeye akatiza kana kuti akandiramba dhere maroro handirwadziwe ndoenda studio auradzwa noenda studio handirwadziwe ndomwenda studio ndonongonorekodha songs kana masongs handitombiti kana heartbreak saka nyaya heartbreak yaitaurwa ndeye kunyeva aiwa handiti heartbreak ekutoita heartbreak yemangoma yekutoti ndoregedza kuimba because ndine heartbreak yaningi aiwa udi kwakaita sei nawo rega tipedzise pamaproblems aungachida kutaura kuti muzimudhanzo kana kuti semusic industry yawavi maproblems auri kuona kuti sevakadzi pachanetsa kuti mudominatewo sezvinoita zvinoita varume ndo mareasons aungaoda kundiudza apa kuti awaona iwewe kuti zvikuda kuti zvireme kana kuti zvinetse stereke chinzwe munzwe tine vasikana ndine aikenda nditi ndina sisi vangu kana mumwe artist kana maartisti angu 3 handinawo vasikana handiti tinofamba takadaro taenda kushow inini ndichadanana naLeonard Dembo mumwe achadanana naZhakata mumwe achadanana naOliver Mtukudzi ndikarambana naLeonard Dembo nchandana naOliver Mtukudzi achadanana naLeonard Dembo maona nyaya dzacho ende vanhu vavo amumbofe chanikuti anhu chekuti katuma relationship maproblems tungonyuka tukadanana nhingi artists uri artist odanana nhingi artists wanambana nhingi wakudonodana nhingi artists iuyo wakadanana naye anotamana uyu you see wakupesanisa futi vanhu vai futi saka wanzereka utokonzeresa saka vakadzi vemuzimudhanzo vari kudanana vari kuita vari kutafocus nekudanana vasingatofokus nekudanana nekudhakwa kusapfeka kusakwana kuba like kuita zvinhu zvisina umbo saka ini nangu vanhu vakadzi vemuzimudhanzo vari kuba kuba chekuche kuti kunziti nongotaura hangu chokwadi ndosvikutarisa industry kuti yendi plus industry yaitazo nekuti hanzi iwewe munhu pachiri zvako iwewe munhu ine pamakolabhu futi apo ndodzokera mumakolabhu hapana munhu akambouya mama njondi pamwe munhu andikati kuti akauya akatoenda studio akanimirira ndikatadza kusvika in time ndiyo atinoti Rox Zimspice ndaifanira kuita naye collab akatonondimirira studio but nichakanitasa time because nini nichiendawo basi time ndiyo yakanitasa kuita sei kuti ndimubati but atotadza kuita collab but hazviri kuti handiiti naye collab hazviri kuti handiiti makolab zvakafanira ndondogadzira collab naGogonisha avazi munhu right Gogonisha makambovanzwa vachilauda pasocial media kana kuti vanenge vachingoita masongs avo makambovanzwa vachitukana nemunhu makambovanzwa vachienda kuredhiyo vachiti Saint Flower nakuimba neni apa ane mbira ifanira kunge achindisimudzirawo mwamunzwa vachidaro haana nditi and munombondinzwa kana inini anomboenda ndichiti Gogonisha vava nembiri saka Gogonisha kufanira kuita neni collab kundikuziva kuti I must walk my own journey kufanira kuita zvinhu zvangu inini kuti uyu ndakazvimirira handisi kudozonzi hanzi ndakasinzwa naningi saka vakadzi saka neimwe nzira veve vanga vachicomplaina kuti aikendi macollaboration aikendi ataura kuti each man for himself God for us all in macollab mambaye ndotokumbira
So how you do the same, invest in yourself. You see, work on your brain. Be humble food. Be humble. Because ukati ini madzimai ekenda ningambokumbire collab na madzimai ekenda ningambompika na $5 ekuchakwire komba bve I can't kana. Auna kuita humble. Because ndikakuti inini wangu nditori na mari, alright? Nditori na cent. Chinisiro kana $2 yekuti ndikwire kombi ndiye kwauri. Alright. Wakutotanga futi kufamba chiti madzimai ekenda anoda kutondibhadharisa collab. Yatonyaya futi yakutotenderera. Mona. Saka pachiri nebasa. Saka pachiri nebasa. Tiri pasemu, tichienderera mberi. Kubva wakaita ma-collaborations une song yakabudisa na Justin, which is a beautiful song. Wakazotipa ina Windsor manje. Yeah. And then imwe mfaro kwa kubva kuna Kona Ngale. Yeah. Zvikuru kuti wapenetrate manje. Yeah. Mu industry. Unofila ose munhu unozoti uchiuya pepe last year wakatoka tani neshunge kuti ma-collaborations ne-ma-artist maombe nawo wanana chimaintainer muchiita ma-artist maombe. Vanhu vane reputation yao muZim dance industry. Wokwanisa kutora just signal of what collaboration wins or what collaboration experience yako yakamira sei kunge uchisangana nema-artist maombe kudai muchibuditsa song zvichifamba semunhu akuita rub shoulders nema-artist maombe. Like inini ndinotofara zvisine kutenda kwavari. Vanotozviziva kuti kana madzimai ekenda akasvika ndikamka respect kandozongoisa so kwavari vese, even matiti ese oraivahombe ndikasvika mune vanhu mustudio eni svika muna Windsor muna Kona Ngale muna ningi ndikamka respect kandoisa kakunasozviraidza kuti ayo ndoimba but kwavari ava vari palevel iri pamusoro kudarika yayo. Okay, you see, zvisingagoni kuitwa nevai todzokera kwekwe. You see, you must humble yourself. Okay. Mkoma anonzani Toki Vibes asvika wakagara pasofa mustudio. Toki Vibes asvika aromira. Vanhu vakuru vakasvika unofanira. You see, nekuti ndiri musikana aiwa sorry zve nini hangu handiti izvozvo. I humble myself. Zvekutoti vanhu vakatosvika kazhinji vanoona vanogona kuti ndiwe madzimai wacho wakanyarira unozonzwa zvandoimba nevoice inobva pandiri nezvandotaura plus ina ndimbe zvisina musoro. Ndoda kuimba message yekuti vanhu vakanzwa zvandikuimba. Ndoda kuimba zvekuti vanhu vanoteerera vakateerera nhasi zvichateererwa navazukuru vangu futi. Saka iwewo pachezvako handidi kuimbiswa zina basa nevakuti chanzi ndikuramboita makolabu nawo. Madzimai wako watotsa mwakapedza tohasha kadzokuti ivo ndo varinga vachikonze ina handina hasha. Ivo ndo vane hasha because vakutaura zvandisingaiti. Okay, so last Cup Clash yemuna December. Cup Clash yemuna December wakauna kuzowanika takazongoona nemapost mabloggers kuti hausikufila zvakanaka nokwanisa kumbo ndingamabloggers nemaziya kuti zvakamira sei. Bloggers nemaziya ndikarwara nemusoro nditotongoti namafanzi nganguti akandinamatira. Madzimai ngavapore mwari dakombere vamwe vaitaura zvavanotaura vakati ayo vakunyepera vamwe vakati akutya vamwe vakati chii. Inini namwari wangu tichitoita sei toziya chokwadi. Saka zvemuna December kuti sei ndisina kuuya ndanga ndisiri kunoku ndandiri kuCape Town. Handichaziva kuti vanhu vachazoti nandaenda unoite but inini ndandaenda kuCape Town. Saka pakanyorwa kunzi ari kurwara iruma rakafamba iro. Yeah. Yanga isiri ruma. Ndairwara nemusoro. Uyo musoro wekumusoro kurwadza cheko kuti ndombodona. Kuti ndine problem yombeta kumbodona cheko. Ndikatodona ndotomborwara kana madays. Saka ndo yanga ngoita problem panguva yachona iyoyo. Saka tine ma-preparations ratinawo Cup Clash 2025. Right. Cup Clash 2025 apa ndikutokumbirisawo pakamira sei. Inini handisi kuda kunza nekuti ndakazoona futi muna December. Alright, vanhu vanogona kuti hanzi aikendi yemuna 20 yemuna 31 akabirira anga akatengwa anga akaita sei angatenga vanhu zvakambofamba futi munoziva zvokuti ndainzi hanzi madzimai aikendi akakatenga akatotengana ngwambe akatotengana fantani vanga akatorongana chichichichichi zvakambofamba handiti. Takadzokera musi wa 21 December ndaitorwara vanenge handitozivi
asi 21 December chokwadi ndichondairwara but ndisingarwari nezvavaitaura. Okay. Uri Cape Town. Ina ndiri Cape Town. So zvakaitika apa ndezvekudai so. Ngatisiani nazvo. I get. Munoona chichi ndafunga zvakawandisa. Wangu watoti pakurira though. Wangu watoti pakurira chichi chanetsa. Ngatisiani nazvo. Ndozonzi ndotaurisa mangwana makuseni nomuka ndichinzi madzimai ake ndo aizonditi zvakare ndikamuka ndakaiswa ndakatumwa nevanhu kamunoziva mumwe akarohwa mai manja. Ndiani akarohwa? Achingorovesana. Ini futi ndonzi tamba nevanhu vakadaro ekuti vanenge vachirovesana. Ini hangu handidi nemwiri wangu. Handidi nemwoyo. Saka wati apo waturi unenge uriko here? Cup Clash ya 2025. Une preparations here zvotunotaura kuti December ina ndiri Cape Town ndichinzwa musoro ndakarwara. But 2025 31 August ndiripo but sezvakambotaurwa naMC Bantu kunzi madzimai ake ndani paachapinda. Kuzi ndaiona hangu live ndiri Cape Town. Chiona hangu ndiri pambedha kuti kudai so kausi. Chiona chimusiyana naye madzimai pakatomboita ndofunga about 30 minutes. Pachingoimbwa inini chete. Pakatombonyaradzwa maspika. Vanhu vachifunga vachinzi mukuvharidzira madzimai kuti aita sei? Kuti auye. Zvokuti dai ndakanga ngoenda ngengorovious. Kuti chimotinde chako. Ndai handisi kuti hanzi ndikuzvipa nyembe. But yenge ngorovious pakuti vanhu inini alright ndakazara kunzo. Vanhu vakazara kunzo ndo vanotaura inini. Inini vanhu vakazara kunzo kumafanzi angu akanditi aikendi usaimbe chimbomira kuimba kuti bo. Mama ndio ndakadza nsoda kunyepera yamu ndinzwe ndichipinda mustudio. No respect mafanza. Ndo respect ndo ega ndo respect. Saka chatungotaura chekuti musa 25 mafanza aikendi. Ndinoti vambotaura kuti ndo clasha kana kuti nsaka blast but nini I don't feel like clashing. But mafanza angu akanditi madzimai ake ndipindo clash. Okay, iwo pache zvako usikufila like ndakati hangu this time handisi kuklasha. Pane vamwe vaive vakapinda 2024 vakazotanga no 2025 vakusimukira vadotonoreji zvoclash. Ngavamboimbawo vatorewo chi. Yeah, a good idea shangu. I think a good idea but since wataura kuti takuipira kumafanza ako kuti madzimai ake ndiwopinda here 2025 kana kuti vakanzwa kufara uchaitawo zvido zvavo kunyanya. Zvido zvavo kunyanya but ngavasazondiomesere pakuti so vanhu iri kuenda ma future yakamira sei maplans ekumafanza ako since tutaura nezvemafanza ako tine mafuture collaborations here tine album here tine zvipi ipi ratodobudisa pakati mai manje pambera ipi ndakapromisa ipi yakawandisa saka vanhu ndakuzoona kuti vakuchirida manje saka ndopa ndadoita sekutibudisa tobva tati futi paipi apani ma collaborations here tikutarisira kuti ma collaborations anenge aripo hatisati kutaura mazita avo. Okay. So plus pa song yangu na Winze takaita duet. So toda kuisa remix. So zvakaitwa fire emoji something like that. But isu toda kuita of which munhu anenge achisama verse yake after chorus verse yake after chorus verse yake after chorus verse yake. Tine mamwe artista todaita remix inindaneta. Angato hapo here artist. Artista aripo. But vamwe vachiona manje ndo vatisati tanasa kuita se confirm tidombotanga tamboti notaka paTikTok tikati chimbeto majuet anenge aita maviewers awanda you see anobva aita se anopindwa mu remix mu matuku ita mixtape yo yaneyo saka patotasira EP manje nyaya management I heard kuti management yaongo inayo uri ku Cup Clash nepa ukatanga aisisiro management yawanayo izvozvi ufana kuti inenge iri rumor but you have to clarify manje since so pane machanges here akazomboitika kana aripo otongogara kuti pa details acho pachiri ne machanges yakawandisa machanges atinawo panapa ndekuti ndine management yangu inoni manager anonzi ndowati mukoma anowati Mr because basa kwedu shoti mase Mr Miss ndo zvatoita kubasa kwedu so anonzi Mr uro se Alleviate Manyai. Okay. Anogara Glenville vane tine studio yedu inonzi Urban Meets right ndine futi sponsorship yandikufamba nayo handisi kuzotaura zita rayo
but iri kuuya pamberi apo. Ka foundation kedu kanonzi ka MST kana kuti kakufamba futi nechechi. Chechi inonzi Faith Foundation Apostolic Church. Faith Foundation Apostolic Church. Ndiye foundation ichechi inobatsira rera zvikoro shirikadzi chidonita zvinhu like pane zvinhu zvandotodoneta mana next week here muzvikoro. So ndo asitongoiti MST Foundation. Pakanaka pakadaro madzimai mashoko ako ekupedzisira tichivharisa Platinum Vibes podcast. Kana pane zvimwe zvoda kuzisa mafans ako zvauri kuda update mashoko ako aunotaura kuti 2025 tikusiya yakadai. Mafans angu nichandodongotanga kuita ndichongoti ndongokuti thank you because ma comment section angu nichingonzi madzimai mase. Madzimai muri sei? Mina mato mafans anonamata. Ndati mafans anonamata mama Njonda ndati ndakanamatirwa. Mukanona ndiri panapa. Wakafila rudo ndrwanga ndichataura ruya moyo chechayo. Pavanhu vese tutaura pana kana wana kamundinamatira. Vaitotaura kuti akunyepera zvakazota fonera. But nini ndakafona. Mama Njonda makafona. Mukatondibvunza ndo ruri kuti chi rudo mafans ako anokupa rudo. Anondipa love. Rudo randopuwa kana mai vangu vakandizvara. But rudo randopuwa nemafans angu mama Njonda. Anonipa love kuti dai zvaitobvira ndaigona hangu ngororwa nemafans ese. But never mind. So nongoti thank you mafans angu nekundisupporta nekundifollowawo. So apa ndongoti Mwari akukomberere akuchengetedze zvavanotaura musazviteerere musazvitedzere. Imimi onai nemeso musaudzirwe. Onai nemeso. Musaudzirwe. Zivai chinhu ichi. Zivai. Onai kuti munhu yakunzi zvakadaiso akaita sei. Mutsvageni zvake, tsvagai background yemunhu. Kana uchizviti udoziya munhu kuti usati watanga kutaura nezvake. Because inini hakuna munhu anoziya inini asiri inini kana mafans. Okay, thank you so much for tuning in. Platinum FM, Platinum Vibes podcast. Follow us on our Facebook page, your Platinum FM, X and Instagram, Platinum FM ZW, and subscribe to our YouTube channel, your Platinum FM Digital. And upon ungo chizosangana nayo podcast yasho. Kana paro Facebook, unongesa comment section, and yes, make sure go to wajanya pa link wakauya kuno ku YouTube. Kana usatu subscribe. Do it loud and clear. Tinenge chingona bachingo kupasa imangoma nekutindo zvatinoita. I am your favorite musical host Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest.